Wakatia isusu veru tekimeti Ariza pachano yedu Wapasia Extra Vibe exclusive. Nino karamanireza Ninotenda tenti wakapleza Ndarangarira tichifuta mombeko Makadiko wadiwa watare nasi sitadzoka zvakare tina Mukoma Prince neanalysis yesimudhanzo takamirira tichimboisirwa kambo Andidi kunzi ye akamborira ye akaperera kupi Mokati lichafandiro Ndira jivei hoga Ndira ngalireiwo Jesus ya zanjani apa wasvika zvavo Mukoma Prince makadiko isusu tinenge tichitamba kwatinenge tiri tinofara kana tauya kwamuri tichikuonai muchiratidza kuti utano nyama nemweya zviri pamwe chete tichichingamidza futi vateereri vedu chero zvazvo ndazononoka kusvika zvangu but ndanga ndichiuya. Alright, Mukoma Prince nasi ndine nyaya yandina ndingona tumubvunzo vandinato about vakomana vesimudhanzo. I know kuti you are good at this analysis. Alright. Vakomana vezimudhanzo kwandandanonoka ndiri ndopanda ndichitoenda paneti ndichitovhura zvangu ndichimboona zvangu kuti aiwa vachiriko ende havasati vapera ndanga ndichitonakidzwa zvangu nekamwe kavidhio kaMukoma Shinzo vachitotambisa kadumbu kavo vachitoratidza kuti vachiriko ende kuti ziya havasati vapera vari kudzoka. Ivo vatariri vedu vanga vachingokupera kuti Mukoma Shinzo vanyarara vakatigadzirira here samai yatosvika kai. Aiwa vidhio ratiri kutaura nezvaro iroro richiri kugadzirwa ende vana mazvikokota kuRutech TV vari kumhanya naro vari kurisuka vari kukwenenzvera kurisongonora zvokuti parinosvika kuvateereri vega vachanyatsona kuti Mukoma Shinzo aiwa vachiripo kana nedumbu vava vachiritambisa vachidaiso zvokuti kana ndega ndanyatsona kuti aiwa Mukoma Shinzo vachiriko. Alright, kune mamwe mabig artists esimudhanzo like ana Winky D vana Freeman munoitwa kudini hapo? Aiwa izvi zvibaba ndanga ndakatarisa zvangu Mukoma Freeman ndichitovasembla zvangu paFacebook ndichivaona zvangu pamhepo. Aiwa Mukoma Freeman vachiriko ende vanoratidza kuti vachiri kutoda zvokuti inini pachangu ndikatosvikawo level raMukoma Freeman aiwa ndinodeedzera kuti aiwa zvangu zvaita tisingakanganwe Mukoma Wingi vama muchitaura nezvavo aiwa isimbi dzebasa simbi dzinogaya dzimwe mabhobo jani simbi dzinosunungura nepanenge pane ngura aiwa vakomana vachakamira semuzambangweni album after album tune after tune havapere zimudhanzo vari kuisimbisa nzishanda tiusandifone pandaglanzi zvapera rudo rwangu neniwe rwapera ndakarwa zvinonzonzi ikayererera mashoko yakandirwanza kuti Chibaba Madiva arise kuma mix mamix boy saka chaya tona vedu ndakanzochitsvagwa naMakingwazi ari kupanda munhu uyu amubate kauyu Mukoma Maki ndowana zvake but hanzi makazoti Makingwazi mutema hanzi ane maviewers akawanda kudarika yenyu zviriko because isusu tosumukira ende iye akatopindura isusu toita mbiri naye because ukatodzinganisa benzi unoona nyaya nedika ukadzinganisa benzi ratora nguo iyo ndionodzo dzinopenga because unemaama Makingwazi akubva izvaro ngaasangotiteera zvazvo music yake titori nayo ka ndo yati kutoridza but kunyange zvazvo ine noise katiwandira but music irimo mufoni ende tofamba titobhamba takaresa maheadphones otomatotsikwa futi tofamba titoiridza music but nyaya yengotocheretetanzwa kuti paitawo kamwe kabalance kari kudiwa because noise yacho ikawanda hayo hatirambidzi kutaura nezvayo ko apapa ndikasangana netumwe tumaartist mukatumu tuchangosimuka ndikuona kunge tune problem yatiri kusangana naye yakakurisa. One of the mwainzwa song here ndakakunzwisa here yaitobudikira munhu kubackground pachinzi ndikoshiro avo which means mastudio avari kurekodhera mamwe acho ndeekuseri kwedzimba mamwe anenge achirekodherwa mubathroom kana mutoilet zvakafanana kana nemamwe mastudio akazara kumabvuku netafara ese aitorina studio
kumfakosi chaiko akutori na studio kukuwadzana chaiko mastudio ari kunetsa. Unogona kuzotongoona 1 studio kuDZ, wowana 1 kuMbare, wozowana 1 kwaSolid. Mukoma Pimani, nyaya muri kutaura pandakaona chiri kuuraya tarenda rinova young artist maproducer acho. Nyaya iri kuitika ndeyekuti imi Mukoma Pimani munotengerwa laptop naBlazzBand padhuze, handi matone nemuchini. Motanga muchiti DJ muchiita zviya zvekumixa zviya kana nefoni zvicho DJ pafoni uchita chachokuti then wobva wawana kachigubhu kako kakondenza wobva watodedzera kuti aiwa indatochama kuvangu uyaitita sei wakushandisa kalaptop kana foni obva kachigubhu wakutorekodhesa wobva watora piano rekuchechi wakutoti waproducer. Unoona manje wakana wakutora mapiano chechi hapana unyanzvi unonzwa problem. Vanhu havazivi kuti zvemiziki zvinotoenderwa kuchikoro. Vanofunga kuti ndisaka vachikundwa nauingi bhozi. Vanhu havazivi kuti vanoti ukaenda kuchikoro chekuimba uri kutambisa mari nekuti anogona kuimba wacho ndiwe uri kuenda kunodzidziswa. Vasingazive kuti aiwa ticha haakudzidzise zvaanazvo zvega, anogona kudzidzisa nezvaunazvo kuti zvinyatsobuda. Ipapo ndo pamwe pari kuita problem. Plus mamwe maartist mushonga manje wakufungidzwa ni mushonga ndounoitisa mbiri. Munoona manje vafana manje vanozobaizira pakuti vanopiwa mushonga wobva wanzi iwewe unofana kusvitsa vanhu 2000 mushonga ndokuti utangita mbiri yobva asvika 1,9999 pa1 anenge asara 98 bhozi 2 isiso hatiendi pa2 vasara kana zvakudzokera ndiwo unopenga. Plus wafana wafuta wakutambisa mari vanoenda unorekodha kustudio bhadhariswa $10 kustudio inenge ine noise. 2 music yaimba yacho ongosendera vanhu vari mumacontacts ake mufoni paWhatsApp, akusendera munhu ari muWhatsApp make. 3 oshaya futi mari yebhazi yekuendesa kumba, oshaya futi mari yedrymouth yembanje dzavanenge vachirowa futi. Iwaya maartist kunge chabulani tiri kunakira pakati panike punani maninja wati ndogona kupfuura number 1 ndichichitonza nemazino kunge lakabhani ava kundipa vhati panika radiator wabva kudhara uchimanya kapinda waneta kana wafunga kutemwa batidza indicator kunge vari kupera wafana kuti vane system yayo yekuti hanzi ukaramba nje unonyatsobudisa malindi. Ndopaya patitaura kuti ukaenda kuchikoro unokwanisa kunge uchinzwisisa kuti aiwa music inotorohwa kana bhozi yegospel vanhu havatanga vabhemamba nje bhozi vane vachitona mari unotodzidzira kuti aiwa ukaona noise yakunyanyisa wakuti ndakunakirwa unombonorefresh wodzoka wotangira chi bhozi unoona pane zvekuti unogona kuzemba kuti ndakadonha muti shizha rakakwira muti shizha rikabhururuka. Tunoona manje kuti iwe unenge wakutaura kuti imba yakazvivaka mombe dzadya munda vanhu vanenge vakuti zvina kana basa zvinenge zvisingambou hasi kumboenderana chibhiti chifamba Rooftop Girls vakauya 5 star vakauya Rooftop Girls wakananzazi maliriki ari kuchunwa kufambirana izvi maliriki ari kuchunwa kufambirana unokona kana type yekwana japresa iyi zvinhu zvinenge zvekufambirana munhu anenge achiti akarwa 1 song chiri kaita gore wega unonyatsonzwa kuti music ichiri kunaka ende ukuona manje mamwe apana manje munhu anenge akuti ini ndakutogona kuimba but uri kuipei hapana zvinenge zvimbonaka uri kugona kuimba bo zvasiyana nekuinda kuchibhanduru kako kuti unogona kuimbira muroora ari kupinda mumusha uchitoro hako muroora atopinda musha masongo acho hapana anozvitarisa nezvavo but manje kana vakange makuvaterere vanenge vakuda kunzwa kuti pakupinda musha kwaita muroora pane song 1 here yekuti muroora adzidzawo hapana unkuona chii apa zvandakuda kuita mani ndakuda kukumbira madj ekuredhiyo vana dj mbale vana shugita vana tubad kuti vapfana ava vabhadharisei $100 kuti muvaridze mari dzamukuvabhadharisa idzodzo ishoma dzavari kukomplaina tavaona pamasocial media vachiti shugeta akuti bhadharisa mari ishoma
because wapana ava kuti vasatoridzwa kuredhiyo zvisina basa ngazvisaridzwe kuredhiyo, kuridzwe zvinhu zvine basa chete. Vanenge vachida kuridzirwa zvisina basa vachaje histereki kwete mbichana. $100 pakuridza song 1 piece kudai so ona momuchaja futi, mobva mazomuchaja futi zvekuti anobva anyatsopera kuti kuitira kuti pfungwa dzake dzinyatsofunga. Vapana vekumabvuku, kutafara, kumfakosi, kuwadzana, tumageto twese tune tuma upcoming artist tuda kunyepedzera kunge twakuziva zvatiri kuita. Chajwa histereki because muri madofu. Great. Yeah, buzi. Fana varamba vadai so. Vanoona kuti sonodai vakanorima matsewe nzungu vaigona ku ivo vakafanana naMaki Mugwazi wapanewa. Ai, mimi satana.